guys ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kunakidza dzandaona mastreets. Handi kuranyema rigali yainoyi rega havo vamwe vanhu vachizoti wokuti ndatotso mastreets uri kupenga he ndozvizvo kuti zvokwadi panaona nhau iyi you support me kana kuti you actually stand by me nekuda kwezvandaona pakanzi let's build it in Zimbabwe page so ndauya neHestera ndakadaiwo so kumirira muchunjuzuru wanga uri wemba iyi yanga ichipinda nemuflyover. There was a flyover house iri kunetsa ku Let's Build Zimbabwe kana wanga wasiko ndokwazviri ndokubva manje vamwe vatanga kutaura mumacomments hapana chakashata. Vamwe vati nhai veduwe iwo kavaka imba iyi uchiti ukubazi pakati poita drive through sei nekuti munhu wanga anyora akataura zita raanyora renzvimbo wanyora renzvimbo kuya ini ndatomboina kuti ayeshuwa kuti mukomana shuwa imba yakagara kuti kwete ya vandokutanga kuti naiwe waisa togete here itogete here rawaisa apa pamba pokuti vanhu vekuzimura vanotora mari vanovatoka representa nezvegreen mukati vanhu vekuzimura forgive me anombopfeka zveorange anopfeka zvakaita zvegreen saka nhasi yanga iri gari yakawanda saka kurava kuti panopfuura uyu ine mota muzasi umomo memba iyi imba iyi ine bandi iri zvikanzi nevanhu kana wavhira togate apa uri kuda kupinda nemuzasi mune mota umu wobayirwa tiri here wabayirwa tiri yekera kana kuti wobhabhadhira mabhondi ako wodaiwo so vanhu ava itiuka yacho kana kuti chimushini chiya chinonzi ecocash kana kuti kadi kana kuti chiyonzi wotodaiwo so wapedza wodarika woinda kana kuti unoda kuzama kutaura kuti divi rimwe iri bandi ndiramwene here kana kuti mai vako kana kuti rimwe divi ndire mudzimai wako kana kuti iwo nemadzimai maviri chii chiri kuitika nepamusana pemba iyi vamwewo avo hatizivi pane wazondinakidza kati vedu vezviriko kunzi nhai mai Sorobhi kana kuti mai Jesitina vakatsikwa nemota onzi vakatsikwa vachita sei zvikanzi izvozvi uryu hwese chiuno chese chakaita kuvhunika nekuda kwekuti vakazotsikwa nababa John pavakanga vachibuda mumba kudivi rekurudyi kana kudivi rekuruboshwe saka pavakanga voda kuti vabude mumba muya vakadhumwa nemota nemurume wavo kwanzi vakadhumbirwa pai vakadhumbirwa muflyover ndo muflyover mavakanga vachifamba vachibvepi vachibva kudivi rimwe racho iroro vachienda ukuku vatumwa munyu nevaenzi asi vakatozodonha vakabata munyiwo vachikurosa bhodha racho niroro rashirwa nevanhu vanhu zvavanotaura izvo nei vazvinzwa kupi muona manje saka imba yangotondinakidza hangu pandaiona kuti vanhu vangati hazvikawanda zvikanzi konekuda kwei vamwe vakati ndiri nhanga ndaivhara sure nemberi ndoda kuti inge iri lounge vanhu buda vanoita zvokuvaka ina not a build ndagoiona ndikati nhai Jehovha musikwedinga pekutangawo pandaiona imba iyi ndati imba iyi nokuti ichiri nemusodzi kureva kutoti ichiri tsva musodzi uya wesemende uchiri kuonekwa mukati meuyu yeblack hair saka pane pendi yakaita yeblack hair pune vamwe vanhu vaita hanzi yedark black hair hanzi vanoita zvokusanganisa neyakaita matara vaita matara kuya ndokunga panozonzi vakuplasta pepe vanodira tara iyaiya liquid iyaiya vochiplasta zvakasangana ndosaka dziri kubuda dzimba dziya dzakati black munhu waidero waitaura saizvo I don't know if it's a correct theory or not asi imba iyi yakasvibawo kuti tsva indozvangu zvokumikisa nemadhinda zvina kushata ino kana imba yacho yanzi yavhurwa togate ndo yanga iri mbiri iyoyo togate kana kuti wotsikwa zvikanhamwe alright iyo imba yamira yakadai ose mahundi akadai mikova taiona yakatasana kudai. Where is the entrance and where is the exit? Makomenzi ari papa anga achingondigura kunorira komana vamwe vakati watidirei kuti dai vamwe vakati well done that's very good zvawaita izvo tinozvitenda singamboiti vanhu ava saka kureva kuti kana ambuya kana kuti vamwene vakatora mutsvairo vanongokurodza kudaiwo
achikurosa kudai chiri kuzoshandiswa nekuti mota inenge yezobva sei pakati apa yondobuda ndopakwepi svika nhano imi musadangosvora chinhu chemunhu munhu waita chinhu chake kureva kuti wachida chinhu chake ichochocho ende uri proud neimba yake yaakavaka akadaro musafunga kana imudaizve inaiye anodaizvo unototi nereason yaakaitira imba yake yakaita kuti mpakaswa kudero nekuti vamwe vangu vati une barike here wakaita kuti pamwe zvikuitire easy pane kuti uvake mumwe nemumwe kwake wakati aiwa chirega ndikuvakire chi pedo napedo zvikanzi kudai garaji raakaisa pakati pemba vanhu ava mona manje it's a new design yandaonawo ipapapo ndingazoti munhu yanga achirava shuwa yekuti imba yangoonawo somewhere ndobva aiposta mugrupu let's build it Zimbabwe roro vanhu vakatanga kudi kuseka kuzasi andonasa kuti 90% vanga vachiiseka imba iyo hananisi kune kuda kwei vanhu vachita zvinhu zvakaita seizvozvo nokuti munhu wakatobuda zvitini namawindo matii nemadhoo kureva kuti wakatota madhoo 4 chaiyo ndofunga kana iri hozi yakakura kudero nepavement kana kuti nedrive through yake yakaita iyoyo kana maybe it's a fly over irikuda kuzama kuitwa ipapo futi zvose zvakangonaka saka ko tifanira kunge tishora chinhu chadiwa nemumwe munhu muona manje ndozvo zvandokwasa kuti ndinge nditaura kuti zvandipawo simba izvo tichiri ipapo obviously ainhau yekutoti ndofunga kutaura tikuta kuda yaexpire yemunhu wamwari muprofita ndakashandika ndaona kuti pakazonzi nhau yaye yemusikana wazhinji anoshanda kunhepfenyuro yainzi wakaita alleged kuti kuna munhu wamwari uyu wakanga ada kumumbunyikidza uye kana ada kumumbunyikidza unongombunyikidza munhu uri kunguva musi wekutanga anzi kuti paakauya paya wauya ndobva zvanzi akudai zvazvigone kuti ndiri kunguva here ndobva mwari ati aiwazve unogoti nokunguva nei ndotoda ndodzokazve kwepiri uri kunguva ikokoko ndokutoti zvitonyatsa kuita nandisi kuti ishuwa yakati nemhaka kuti wakuti aneduvi rake vedo pandikanyayaka pane zvinhu zvakawanda zvezvichitoitika ipapo saka pamwewo anenge rishuwa pamwe kwadokwedzera amen asi ukazanzi hanzi enjiniya wekuyekera kunhapfenyuro wakazozvimbooni kuti wakanga achinyembera kuti zvanziyani uyuyu mutadzigwi zvikaneta kuti ukazongoda kunyembera kuti zvanziya mutadzigwi nekuda kwei kuti zvinyatsokuva nepanchi here kuti zvokwadi wakatadzira hazvanzi yangu kana kuti wakanga une kati yake yaifanira kuwanawo mukati menyaya iyi pangu kuti ndinofunga munhu wamwari unatokuhla hatizivi ndobva wabuda achinzi surprise handisi kuti birthday remudzimai akati kudi asi comments as usual they were saying no, you're forcing you're faking the smile haisi smile yemudzimai kunyatsa kufara haasi kufara mudzimai vanhu vari kuona seizvo mina I don't know kuti vanga vapinda sei mukati deep kuti vanatsoona kuti mudzimai wamunhu wamwari muprofita pari kuti is a fake smile pari kuti is a fake smile pari kuti is a fake zvese vamwe vakati aiwa imunongoti fake chi mudzimai utoriwo panguva yakaoma kuti satani murevo nhema ndayabhorosi abva kugehena kuyozoparadzanisa imba yemunhu wamwari nekuda kweuyu munhu nepfenyuro vanhu ava zvikanzi izvozvi uri kutogwa nemhepo dzakawandisa uri kudzivhika ndo dzavari kunamatira siku nesikati imuri bhizi kuti haasi kufara uri kumbunyikidzwa kuita sei vamwe vakatara mamentalist or mapsychologist or mental health awareness people where no ndozvinoita narcissist. I'm thinking okay, I don't even know what exactly that means, but hanzi vanotaura kuti unge uchifila ungonzi iwo riri pakati instead of the victim to feel like oh my god ndini kutadzikwa vanotozoguma kugwira munhu this is something new I'm learning on internet. I didn't know, but ndo nhau iri papo zvakare. Kwete imwe nhau inogara ichindivhingidza kuti why are people always on that case. And I don't know, I'm still trying to figure out kuti what's bad about it. Ari kutamba, but at the end of the day ndikutoona maspeculations atikamba mataura kumashure, but ndofunga kuramba achitongowandawo. Handisi kuti nyaya dzedressing here nauti toti nhau yekutamba kwanoita kuoita kuti vanhu vange vachiita maspeculations. Vamwe ndava kuti why are you people like really concerned
this kid haazi mwana wenyu, hapana achazomboya kuzogara nemi, but motoita too much mafeelings nemaemotions nekuda kwemwana mudoko. I don't know why. Saka ndozvezvimwe zvinhu izvezvo zvandakadii zvandasangana nazvo hangu muzuva ranhasi uye nazuro panaigwa zangu zino rangu ndakagara muchikona mwana manje singaziva kuti imba ichazogadziriswa here uye vematogets vachazotora here mari pamuzasi meuyuyu uye mutsvairo vamwene nemuroora kana kuti vakadzi vaviri ava kana varipo kana kuti iye mukadzi uyu uchange uchiutora kurunhu ipi uchigadzikwa pashe papi pacho ruvazhe rwacho ruri papi. I don't know too. Handiti saka ndo ihozi iri kudiviku ihozi rimwe iri kudiviku iyi ndo through road yakaenda pakati apa bhedha kuvhurira chikuratsa kutsanangurira kuti muhwe udzamu wangu wakaitika nyaya yechi imba iyo ndoisa picture yacho panapa. Cheers.